Sister vakafuga mburela zvakaipendeka kutera ndipe namba dzako chete mutambo upere +48 hello hello yapinda message uri kuiona here hello hello chiseva namba kana uchida ndokuinvita uya timbochila pasofa todziya moto taignita kuti uve ndiro yandinodya usapanika ukashaya hita muwinter sofa rineka kupisa karinozviita rakatrena beskali rinodzikamisa pfungwa mentally +48 hello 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 migoti chatova chishuwo kukuona uri mushoti paunosoefa chiuno paunofamba uri kutsvagwa nemasatan uri chamba ngati develope sleeping sickness nagana chita tifare kunoku simping weakness fanika shaniya ndovhura shanana +48 hello yeah yeah hello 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 yeah yeah hello, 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 hello. Chitima Netflix, yangova nomba ndipe ma white lips. Ndiri kudoma tiri ma grade 6 tichivundukira kuvhura unit 16 refu aridza ona wandipa assist chapa chabuda chando chenge chiri musystem foreplay beskali inodzikamisa pfungwa mentally +48 hello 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 hello